auja bless no man can curse. So guys, obviously isusu pana bataya kuzorwa mandandi atakuya kuzowanza lipi kana chati saka mkomana wayo marwera anoita happy chakainspire inawe kuti takaongorora zvinhu zvizhinji kuona kuti mari zvainoita intro top my DJ ngekuti ngiyalibonga lonke ngokuvota ngothulo bombo kla tombozora volume naunzoti munasari kukafirwa neridivero babuya bebanenge futhi bankota babuya bathwele izingqamu bafuna ungihlotha bafika bangichaya inqindi konke lamayet kodwa nikonke ngiwe kweduku ndokunobva gringo uya mkomabela ola DJ ola kuzoyo Clickman ndiyakuya zvamaya manje takatotanga kutonakirwa nema-artist mahombe ndo atai artist mahombe Wagwan people, wagwan everyone. My name is DJ Sparks. Tiri pana baba tunaita nguwa viridzo netsvakiridzo patinongofa ngofa tarenda rakasiyana muma streets umu. Muzora nhasi tamborowa mabara takananga kwarukweza kwana ola uko kwarisape takati timbonzwa kuti tarenda riri kukoko zvakamira sei. Saka ndiratiswa naye pana bati DJ Sparks ndikubva kwarisape ndikubva kwarukweza. Saka ane mangoma ainaye andika sa anchamintroduce mabva mamanzwa but ana kufamba yega because afamba na producer Juliet Chawagwan mulenze koma bo muda semdar ayabo ari sema rounds right amene murise ndafara kusangana nemi uchitigira talent ero nditofara ukuthi itazvinzvini be alright 4 guys tichazokurukura na producer but obvious tichatanga na Clickman anova ye artist saka Clickman wagwan welcome murise komukoma Jehovah ari kutichengetedza. Aiwa tinototenda izvozvo. Amene kuti mimi mafamba zvakanaka. Aiwa tafamba zvakanaka tichitenda iye musiki atitungamira kuti tigosvika panapa. Everything zvatinoita isinotungamidza musiki pamberi. Saka obvious auja bless no man can curse. Saka guys obviously isusu pana bataya kuzorwa mandandi atakuya kuzowanza lipi kana chati. Saka producer kanga katibatira deki ndianenge achitiridzira. Then artist achibhura dance ini ndechingomhanya nawo mapho. Sama DJ from top. Dance is gritty and the dance. Legimani kama again. Pull up select. Dance is gritty. Legimani kama again. Vepangu barukwesa. Ingati nodanana kunzwanana tichiwirirana pakasungoita Maria tichamboonana tinodanana kunzwanana tichiwirirana pakasungoita Maria tichamboona Mari uri maradzi seshuwa uri maradzi panyika pano uri mutadzi uri mwana wemuparadzi Mari uri maradzi Seshuwa uri maradzi panyika pano uri mutadzi uri mwana wemuparadzi tine dzimwe hama dzakafa nekuda kwemari vamwe varimo muzvipatara nekuda kwemari vamwe vakasvika pakuromba nekuda mari vamwe vakawana urema pamusana pemari kumbobvunza mumajeri vasungwa kwavari mhosva dzakaparwa nevarimo mumajeri ropa rimedha repo pamwe nefraudi umwe wangu mari watipinza paiti right apa tanga tichimboziyana ndachimboteerera ndandi tisati mukomana wayo marwera anoita ndehapi sama DJ from top that same rhythm
This is Gritty and the Dance. Polo Man Selector. Polo Man Selector. Maniga magin. This is Gritty and the Kwangu Dance. kwa rukwesa. Inga tinodanana kunzwanana tichiwirirana pakazongoita Maria tichamboonana tinodanana kunzwanana tichiwirirana pakazongoita Maria tichamboonana Mari uri maradzi zveshuwa uri maradzi panyika pano uri mutadzi uri mwana wemuparadzi Purchase your Mari uri maradzi Jeshua uri maradzi panyika pano uri mutadzi uri mwana wemuparadzi tine dzimwe hama dzakaba nekuda kwemari vamwe varimo muzvipatara nekuda kwemari vamwe vakasvika pakuromba nekuda mari vamwe vakawana urwere vausana pemari tombobvunza mumajeri vasungwa kwavari mhosva dzakaparwa nevarimo mumajeri ropa rimedha repo pamwe nefraundi umwe wangu mari watipinza taiti uri maradzi panyika pano uri mutadzi uri mwana wemuparadzi mani uyaluka ava manje mari ndoyega muparadzi wekuti tete chitomutsoma Isaya mari mukuru wangu ka tingange tiri vanhu vamwe chete but chinoitika tikangobata mari ameno zvainongoita so ameno zvainotiita muparadzanisi ameno zvatinonzwa kana tikabata mari taibata chingonzwa yekuti kana munyepe alright sachi chakainspire this song song iyi chakainspire inawo yekuti takaongorora zvinhu zvizhinji kuona kuti mari zvainoita zvimwe zvachona hongu tinoida but zvainozotiitisa zvacho imimi mukoma Sparks ngatiti maita mari isusu tinolinga nditi ndoziva inini kuti mimi maita mari inini handina mari ndinogona kutotanga kukugairai but tiri vanhu vamwe chete kana kuti taita dhiri pamwe chete pamari zvinozobuda museri medhiri panoita kuvharana futi ndozvinoita mari ndozvinoita mari inoita zvese zvese ndosaka ichinzi mari ndo zvakazosvika pakuti tigoimbira kuti imaradzi yaigona kutonzi chicken in yaigona kutonzi mapotatoes but because of zvainoita izvi mukuru wangu anenge ari mari panoti mari apa mawani alright tisati asvika idi patinotinezvikurukuru edu takutaura nyaya atimboriwe futi anada ngoma handiti tipewo ngoma rhythm Come again, you're out to request. You're out to request, but in Jivan is a no family out and the Gutambane Marasta, Pangwene Mapasta, Guzoti Yeti Master, Negutingo Marangundega. Kudara kwa inge kwa kasara kudara wanga kusina zvinoshamisira kudara wanga kusati kwa kushanda makamera kudara kusina mota taikwira ngamera kudara kwa itenge kwa kasara kudara wanga kusina zvinoshamisira kudara wanga kusati kwa kushanda makamera kudara kusina mota taikwira ngamera kudara wanga kusati kava nezvikoro wanga kusina mwana mudiki anomwa doro kudara wanga kusati kava nemujolo vavaitinde vaire varuzivo kudhara kwakusati kwane mucholo aizozvizvi wakawarairo unokwara nawo mucholo from top my DJ Come again. No one on them. Polo Man Selector. From top. Come again. The outside pressa, Bashinji Bondi says, and Famba ne outas and the Gutamba ne Marasta, Pangwene Mapasta, Guzoti Yeti Master, Negutingo Marangundeka. So
makamera kudhara kusina mota taikwira gamera kudhara kudhara kaitenge kwakasara kudhara kwanga kusina zvinoshamisira kwanga kusati kwakushanda makamera kudhara kusina mota taikwira gamera kudhara kwanga kusati kwava nezvikoro kwanga kusina mwana mudiki anonwa doro kudhara kwanga kusati kwava nemujolo avaiti ndege vaireva ruzero kudhara kwanga kusati kwava nesungura kana zimudhanzo kwaingove nembira kudhara kana mitauro yange yakasara avaiti hosi vaitoreva dura kudhara vaigona kufamba netsoka kana gore rese hapana ikuseka kudhara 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 kwekudhara kudhara kudhara ndativunzai madhara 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 ndati yakapikura kudhara kudhara kwekudhara kusati kwava namudhara kudhara Kudhara. Akari. Isaiah. A long time. Another one. Bula iroro ndomborova nendexi ndomboimbira Tim Babla wayo. Alright, I'm not having index. Yeah, torova mdana. From top my dear. Money come again, Kwabula wayo. One of them. Pull man selector. Toya kwabula wayo. Toya kwabula wayo. Baby money come again. Now one of them. Autari kweza vazhinji vandiseza ndofamba neauteza ndakutamba nemarasta pamwe nemapasta kuzoti headmaster nekuti ngoma Madam kuimba. Wandudem. Aiwa, ndikupinda. Intro Ndati intro. From top my DJ. Ndanda kumala madam kuimba ndevele. Hakuna ndevele yakadaro. Aiwa, ndikupinda. Intro ndiyo ichi. Autari kuisa, Ndanda. Epo ndati ngolo kweza. Aiwa, topinda. Makweza anopinda mamberi. Topinda. Ndanga ndazviramba ndakati hakuna ndevele yakadaro. Aiwa. Okay, from top my DJ. Baby money come again. Now one of them. Autari kweza vazhinji vandiseza ndofamba neauteza ndakutamba nemarasta pamwe nemapasta kuzoti headmaster nekuti ngoma vabuya vevanenge kuti vankota vabuya vatolisi ngamo vafunungshota vafika vangichaini ndikongela mayeta kodwa ndikongenyiwani mina ngamvi vabuya vevanenge kuti vankota vabuya vatolisi ngamo vafunungshota vafika vangichaini ndikongela mayeta kodwa ndikongenyiwani mina ngamvi Ndani chinyatso kumbondera ayawele yaugodwa saka izika vafana vacho esimndanzo ndovaziya vanonyepa kana pachinge pane muna kunzwa Ndebele gati udzokome section yokuti ndizvo here izvi kana kuti ndezvazvo zvokuti usandla Ndebele chibhodzi ndozva Ndebele andogona ndekuti chi ngekuti ngiyalibonga lonke ngokuvhota ngothulo pane imwe time yekuti paZBC advert yolo haya kana usingazive nemusoro haya pane pakaipa nangoma nasiri intelligent aizopedza ngobata ukuthi ngiyalibonga lonke ngokuvhota ngothulo my DJ from top The Beo from top. Baby money come again. Now one of them. Yo autari kweza vazhinji vandiseza ndofamba neauteza ndakutamba nemarasta pamwe nemapasta kuzoti headmaster nekuti ngoma rangu ndega vabuya vevanenge kuti vankota vabuya vatolisi ngamo vafunungshota vafika vangichaini ndikongela mayeta kodwa ndikongenyiwani mina ngamvi vabuya vevanenge kuti vankota vabuya vatolisi ngamo vafunungshota vafika vangichaini ndikongela mayeta kodwa ndikongenyiwani mina ngamvi vafika vangibuza ukuthi nguwe bani ngathi ibizo lami mina twangukleki mani kwatwamfana khona ukwenzo kwamafani ngathi kambe madala ami ibeli 10 babuya bebanenge futhi bangi-10 mina ngabe ngihlalelelo bamncane noma ngazumbuzela umamncane ekutshela ngibana benzela i-action babuya bebanenge futhi bangikhoda babuya bathola izingqamu bafuna ungihlota bafika bangitshaya inqindi konke lamayeta kodwa nikonke ngiyiwani mina ngamfile Bombo, awuyayabonga le yabuka ukoda bombo kla tombodzora volume na unzoti munhu asari kukavhirwa neredhiwe ro tichatonzwe from top my DJ Baby money come again now one of them one to them pull on my selector
again. Now one name. Yo autari kwesa vazhinji vondiseza ndofamba neautesa ndakutamba nemarasta vamwe nemapasta kuzoti headmaster nekuti ngoma rangu ndega vabuya nevanenge kuti vankota vabuya vatwalisi ngamo vafuni mshota vafika vangichaini ndikongela mayeta vodwa ndikongenyiwa nimina ngamviki vabuya nevanenge kuti vankota vabuya vatwalisi ngamo vafuni mshota vafika vangichaini ndikongela mayeta vodwa ndikongenyiwa nimina ngamviki vafika vangibuza ukuthi nguwe bani ngathi ibizo lami mina twangukleki mani vatamfana khona ukwenzo kwamafani ngathi kambe madala ami liveli 10 babuya bebanenge futhi bangitheni mina ngabe ngidlalele lo bamncane noma ngasumbuzela umamncane uyakutshela ngiwana benzeli action babuya bebanenge futhi bangikhoda babuya bathwala izingamo bafuna umsoda bafika bangitshela ndikwenza moya Boom, oh, we are Magala, we am God, I mean, yeah. And it's all hands very punishment. A banana, five. Yes, I am. Pasina beat. Iko kanamba. Alright. What's the vibe? Sparks are pina mutu. Kleki mani kama geni. Yo autari kwesa. Babuya bebanenge futhi bankota babuya bathwelisa ingamo bafuna ungihlotha bafika bangichayini ndikongela mayet kodwa nikonke ngiwa mina ngamvi babuya bebanenge futhi bankota babuya bathwelisa ingamo bafuna ungihlotha bafika bangichayini ndikongela mayet kodwa nikonke ngiwa mina ngamvi bafika bangibuza ukuthi nguwe bani ngathi ibizo lami mina twangikleki mani kodwa mfana ikona ukwenza kwamafani ngathi kambe madala ami ibeli 10 babuya bebanenge futhi bangitheni mina ngabe ngidlalele lo bamncane noma ngasumbuzela umamncane uyakutshela ngiwana benzeli action abuya bakanje ngivumpa ngawini abuya bombo zimdanzo to the world Yes, I am. Alright, saka mutala chimakachi nzidzira kupi babongo Ndebele. Ndebele ndakakura nchitaura mumse wangu mndebele. Okay. Mdara mshona. Azvakwako. Saka ishona ndebele. Zvakwako bozi ndoboy kana tamanda tisapoze ngoita kandebele yacho kuchikoro right. Bozi tisinonyeyiwa pane zvimwe zvida kuti pane zvimwe zvida kuzvita takawanda alright but tonyeyiwa manje. Tonyeyiwa muripo. Ai ndonange chigaicha ndotonange chigaicha ichoka chanyi chekuti susu anika wana kubula waya nika ndo waitofana kusatodzidza shona isitodzidza ndebele. Yes, aya Kuto takada kuwanyeya tongwanyeya neshona manje isusu baba takabata isusu atidzidze ndebele hey man todzidza shona apa kabhaisi aiwa apa kabhaisika taizintoziva abuya yabaile aiwa but tokudzidzisa ndo ara anyway mdara Clickman. Yes, aya I think number litozorova kwekupesira anditika now atimbogurukoti munhu kuti life ikukutreat sei mfana wangu ndofunga maZimbabweans anda kuziya kuti munzi Clickman ndiani member wakati pa introduction kuyatonzi Clickman alright Clickman ndi McDonald Magojko exactly ndo real name pamusha pari kweza okay tongoti rusape nyazura pari kweza ndo kumusha alright ndo saka pande ndichimba ndikati autari kweza ndendongorangariro geto rangu kwarakeza igeti rekera kuti ritori geto mdara geto hazina makusvika zvangu but ndaifunga kuti maybe kwakafane kwedu kwekuti kuna tanduku kuti akusi location like aiwa manje rukweza ritori geto ende igeto rine vanhu vane matalenti alright kunani futi munhu kwedu uko ndo kunobva Gringo uya mukoma Ola DJ Ola kozouya Clickman ndiyakuya zvamaya manje anyazura yapera rukweza yakasika yapererwa aiwa inaupererwa mugomo zvekupererwa ndikudzuri kunani kuna junior Gringo yes aya aiwa muri kuziva wani uri kuya nemoto rukweza iri kupisa but ndongonzwa choti rusape ndinopisa
ndakuningira mastars kwatisapi but tingori si chinwani ndinongoda kuzopersonalisa Rukweza aiwanga indotobigora rangu geto ka iyo lotagita vanhu vashoma isa takotagita chi rusape yacho isi alright but irusape isi ini ndringorimo murusape macho aiwa mangoma mafans anga achimanzwa saka zvino makore mangani izvozvi ndine 27 years okay yeah ukarorera yes I ine mudzimai nemwana sorry zvenyu masistra sorry pane vana anga achaita lake but hanzi chi zvakaendwaanyangira yaona saka inspiration yemusic yakapo tichikura mugeto imomo mataitaura takatotanga kutonakirwa nemaartist mahombe ndo maartist mahombe ndaiteerera vana Chairman, teerera vana Freeman pakuru ravo na vana Japresa vanani music yavo zvavaiita saka ndandiri munhu aingofarira zvekudi zvekuimba ndikuti ndikangosvika pendasvika ndombodhomoka ndosvika pendasvika ndodhomoka saka ndandine vapana vandaitamba navo parukweza ndaitamba navo parukweza vapana ava vaiti kana ndikasvika kwarukweza vaitouya padheni pangu because maparents aigara muno muHarare saka vaiuya padheni pangu kuti shamari toda kudzidzira mamwe because taingotsvaga zvimaridhimu totanga kuti ndikaredhiyo hatati karedhiyo kangu kandakadikiso saka ndaiti pendakatanga ndakamborova ndikarova nevapfana vaya tichirekodha pafoni then ndobva ndabva ndikazoenda kugokwe inhau iripo ndeyekuti maparents angu akaseparata saka mai vanobva ugogwe kwane mangwe saka zvaitika mai ndezvekuti ndaiti ndikambouya kwamudhara ndokwarukweza ndauya kwamudhara saka pendauya kwamudhara vapfana vaya vaiti vakangonzwa kuti ndasvika vaitouya votanga kutondinetsa kuti makuru wani mune zvipi kwamakuru wani saka ndo vaitozondipa pressure rekuti nditombotsvaga zvimaridhimu kutanga kupractice because padheni pangu pari free nekuti nini vapfana yonda nani vapfana pane vana Wilfred Kagura pana vana mumwe vapfana vanonzi vana Aaron Sat izvezvizve anozviti Gakamilas ameno ndore music yake then nana Boston vana Boston vana Tencent Manyara ndo vanhu vaitotsigira music yangu kusvika ndazosvika pakuti ndakunorekodha first song yangu yandakanorekodha ndakairekodha Marusape muna producer anonzi Mondoro nda zvemadhirama so Victor Chimedza studio izvezvi yakunzi Shumba Zone Records zvokutoti ndakatoti ndiri muroad ndichotaura umwe munhu kuti handidombonorekodha akatondiudza kuti shamariyo wadi kutoti pako mariyo taita zvemakulazi ndikatombobwekana ndikati saka apa ndodi toita zvemakulazi here kana kuti ndoenda kumusic ndobva ndangomuignore ndopendakaenda Marusape ndichitoedawo kutovhunza mastudio ndopendakadirectwa kwaMondoro ndobva handirekodha 2 matracks zvokutoti pendakasvika mustudio macho ndakatosvika makazara ndikatovhunduka ndikati mune vanhu vakadai so ndorekodha sei Mondoro akatoti mupana wangu topinda apa urekodhi ndobva ndatanga kurekodha saka pendairekodha ndaiimba zviya zvekutyira but munhu akandiona kuti voice riripo but akabva andivhundutsira kuti iwe mufana akatombonditira zvehasha zvokuti ndakatombopinda mumudhu wekutoti ndikaita kuimari yangu but ndakazongoteedzera zvekutoti ndaitongotya pakuti iri handizikanwi ndiye anotozikanwa plus mune vane vapfana vakawanda ndikati munondozongorowa rega ndingoita zvaari kuda ende takaita track iro matracks ari 2 inonzi kutenda mama nerekuti ndakanga ndiri kumbari but iwe unozonakirwa ona zvisindabuda ndakanakirwa mudhara ndakatozonakirwa ndikazomutenda ndikati makaipa mudhara zvekuti pamwe pachona kungoti chimwe chinhu chinotitadza kupinda pamwe pacho stubborn saka munhu akatoona kuti une stubborn pamwe pacho anotokushandisira chipower chokuti anozoti aiwa talende riripo but riri kuda pane zviri kuleka saka isusu pateta kuzvitarisa manje tongotarisa chipower chake but singazivi kuti pane chimwe chinhu chaari kutsvaga mauri
Exactly. Saka Mondoro akandishanda ndobva ndaenda netuma tracks aya ndandichitori kuchikoro 2018 ndobva ndatoenda nematracks yawo akatotrenda areas zvokutoti apa ingosika unonzi kuna clickman zvimafunction zvataingoitawo imomo anomotora mabhebhi kuita zvemunyemba izvo hazvizotaurwa hazvo hazvizobvumike pamhepo tave vanhu ka saka panguva yachonayo tatisina zvekuti tikuda kupusha taingoimbira geto but nekushanda takazotanga futi ndikadzokera imwe ndikanoita imwe song Mondoro akatanga zvekuti ndaitogona kutogara kumba kwaMondoro iye wachona Victor Chimedza anouya kuita madhirama so mukambo matsvaga ameno handisi kuziva zvangu kuti anouploada but aita zvemadhiski wati tikazombobatana kuti akugweru saka ndabva ipapo ndakazouya ndikatanga kushandira muno muHarare. In fact uku tichiri kurova mangoma ndakazorova mangoma pari pafashi izvozvo zvorikweza vanhu vandakadzidza navo 2018 kana varipo pamhepo vanozvipupura. Saka zvakaitika mai ndezvekuti pachikoro pendaidzidza panga ari chachiri chikoro chema 7th day panonzi paandina. Saka pakaita bhora enge risandi ndobva ndasvika pabhora paya pauya maspika paita chii saka ndaingofarira zvekupefoma ndobva ndasvika ndikanopefoma pano paya zvokuti pane vana vamwe vechikoro zvavo vakazotamba zvisina mwero zvekuti zvakazongofizurwa nematicha. Maticha mande yacho ndakatoendawo kuchikoro ndisandatoenda ndakatonzwa nemunhu aiyo mudzidzisi ayo akatora mavideo ndikangoti ingawa ni talent ko ndingazoita sei. Then ndobva ndaendawo kuchikoro iri mande yacho ndakatosvika ticha uya ainzi atora mavideo zangu ndakasvika achitobuda muklasi mangu achibuda muklasi ndobva ndati rega nditize nditenderere neblock yanga atondoona ndobva tenderera nekuti kanosangana kumberi manje zvikanzi ndikatongomumhorosa ndatoona kuti hapana patobhema zvikanzi mozoteerawo kuofisi kwedu ndikatoziva nhau ndandatoiziva makutara nyaya zvakazoitika kuti akunzwa pamangoma. Aiwa ndiri kuda kuzama kuti mupabate kakuti ngoma pamangoma pachona pamwe pacho haanzwisiswi mangoma zvokuti haatotambirwe zvezvi zvakutoitwa ngati musikanzwa itaiita but chiri chinhu chiripo chiri ngotendererawo zvokuti dozamawo kuti tipushwa tizivo patinongodi. Saka takutongojamba ipapo right takuenda panext stage ndobva ndauya ndikashandira muno muHarare ndaishandira kuWhite House. Saka ndakazonobatana naImmortal Records anonzi Standard. Ndabatana naStandard akatangawo futi kundishanda zvekuti ndiye akandipa power futi yemavideo akati tikuda kuti kudai nemavideo mana wakatombomira neni kusvika pendakazomborova track mucovid ndine track randakamboita namukoma Kristo. Munhu ayekutoti ingoti ndine luck rekuti vanhu vandofamba navo vanenge vaine shungu dzekundipusha ndobva takatouya tese muHarare. Samtore song na Kristo. Ndine song na Kristo yatakaita. Sainowanika kupi song? Song iripo pa YouTube channel. Saka izvi zvitapapi mangoma mukuita sei? Izvi pane any EP any album this year makatrongera chiyo? Album riripo rinonzi tiri pamushando. Rakatobuda ikatichabuda. Rakatobuda album. Rakabuda rini? Wiki rapera. Wiki rori rapera. Alright guys, go and check out Rhythm album. Not Rhythm, musoro mangu sana Rhythm. Tiri pamushando. Go and check out Tiri pamushando. Album Mad. Indarinzwa zvangu. One album irororo. And ndakaproduce kuna producer watinawo pana tichazokurukura nawo edu. Tichaketa munzwa kuti vari kuronga chi artist. Saka izvi pana album mavideos zvakamira sei? Mavideo tine atakashuta. Album irororo ndofunga pani about 3. Mavideo ashutwa but tichiri kuendera mberi nekushuta mavideos. Saka zviri zvekuti kuuya kwetatoita kuno kunasi taifanira kunge tichishushuta rimwe video but pane zvazoti disable. Alright, muri Zimbabwe timbokurukura na producer timbonzoti producer one to them my father wagwan.
Ndisewa Sparks. Takakula moti kuti sepenyu. Upenyu uri bongo. Saka mukuru wamavekisi muri kupi King. Bindura. Muri pabindura here. Bindura chipadze Yes. Alright. Saka how far mukuru wamaridhimu mukuita sei muyanyo specialize nenji dance or hip hop. To specialize nezvinenge zvichida artist tikungoita any production yese inoitwa nestudio. Okay. Pakaya kana munhu anoita gospel toita zvegospel. Pakaya munhu anoita zvezimdance toita zvezimdance. Pakaya munhu wehip hop toita zvehip hop. So to specialize nezvese. Okay. Pabasa redu. Alright. Saka izvizvi studio yenyu located papi chep kuti mageto yutsi maybe kuna bindura ngada kuya studio asingazenda ku. Vakasvika paAerodrome. Pane vanonzi pana Nyati. PaRoma pachechi pana Nyati. Vakasvika ipapo vazhinji vanongoziva kuti mukabvunza kuti paJulo Touch inozikanwa. Saka vangofunza kuti paJulo director kuti vanhu vazhinji vachandosvika vasinofona. Okay. Ko number manje dzinowanika sei mukati pa number dze paJulo Touch. Story nati vape vanhu vazive. 0772 129 065. Another one. 0772 129 065. Even pamakozi pamachipa WhatsApp tunoona platform yese. Asi mari kuti ngizenyari reasonable munodaira phone muproducer adaira phone. Yakondo daira chingatonetse message yeWhatsApp. But makozi ndodaira. Alright, sa pa social media unokubata sei vanoda kubata. Vanongoti Julo Touch Destiny Records. Julo Touch Destiny Records. Julo Touch Destiny Records. Because studio inonzi Destiny Records. Julo Touch ndini. Saka pa kuti Julo Touch Destiny Records. Chirokasija Destiny Records inobva director futi kuna Julo Touch. Okay. Alright, ngatidzokere kuna artist sa pa social media muri kubatike vanhu vakanda are open for business level kuti kana pachinge paina producer kukuona tonakirwa da kushanda nemi kana pachinge paida kubhuka yo for my shows da kushanda nemi are you open for business kati izvi zvamukumeda zvima recording studio ndarati tori pamushando ndosaka maona tine bhama ratakati tiri pamushando saka kana uri pamushando ausarudze kuti papi chamuka inyama mdara. Okay. Yeah. Okay. Saba social media vanokubata sika pa social media pa YouTube channel yedu vanongosearch kuti Clickman Outer Kweza official. Okay. YouTube Clickman Outer Kweza official. Facebook Clickman Outer Kweza, TikTok Clickman Outer Kweza. No ma platform ndinawo so far. Phone number vanokubata sika. Phone number is 077 9975 203. So guys, ngati chivhara ndingamutomborora futi chi gandi aho bombo plat chingoti peo rhythm instrument rega. Sparks. Pane zvinhu zvausonondibvunza zvangachida kuti undibvunze. Wadabvunza nzi. Inoziva here kuti unondibvunza kuti ndine mhuri yakakandina. Aiwa kana indachifunga kuti interview ndeartist. But chinowanika. Afamba jekera. Ndokutofamba takatokwana kaSparks pati. Yeah. But mubvunzo kandi usingati kutobvunzwa wakawanda. But ndinoda kuti vazive. Ndichandofarira kuti vazive. So ndanetswa uzati nechinetswa kumashure saka unofanira kuzinzwira vega. Well, sir producer, are you married? Ndokupindura nchiti ndinofarira mhuri yangu nemukadzi wangu. But are you married? Zvekutodaro. Makarora? Yes. Right, samska mukadzi chanenzani? Azita remukadzi wangu anditaurika. Pamwe asiyika pamwe maybe pamwe vanhu vese ava munongo wati mukadzi wangu. Taura zita rake achita letera kutanga nekupedzisa. Anonzi Tawana Nyasha Moyo. Tawana Nyasha Moyo. Yes. Sazo seche bebe remunhu boys. Rakatosarudzwa kudhara. Rakasarudzwa kudhara ngavasasechi sesho. Handangoti chimungu chako chibva changozikanwa. Vanhu watogona zviri right. Aiwo vazongosarawo zvawo but vanosimbisa mangoma. Zvekudai. Vanosimbisa mangoma. Gules, big up in yourself. Four. Yeah, it's 100 ndedzenyi dzigules. 4 dzekusimbisa mangoma. Vapemwe. Zimdanzo to the world. 4 gules. 4. Ngora basimbisa mangoma. Ine zvirambe. Mbere. Yeah man, I was true. So, are you ready my DJ? Yes, are you ready?
Yes sir. Achimbotipawo rhythm timbunzwe. Tivharise nerhythm. Destiny Records. Domi manzi yatenge takamirira tatakwa zvedu Topedza sport. from top. Destiny Records. Ufuni dzoka futhi ndebele iya baba. From top my DJ. Destiny Records. Yes, I am. I make sure this one. We have a producer. Yeah, man. Saka pabindura bakuru amangoma Aiwa, tukushanda. kwete zvekunyepa. Tukuzama kushanda. Aiwa, Mwari ngakuitire zvakanaka King, Mwari ngakukomborere, Mwari ngakupe strength nemazimari akawanda ekupromota. Pane ngoma rakanganikwa chete. Tiri pamushando. Apana chakaipa ngetrovero tobva tavhara. Tiri pamushando. Tipewo my DJ. Chimwe chinhu chandada kuonesa pabhindura pane mangoma ine pane afana vakapenga but kagodo nekusabatana kakukonzeresa Mukuita godo musina unoona godo racho Destiny Records. godo rikubvira pakuti godo ravanhu vasingazikanwa. ndopaakutangira ona sparks ndinofanira mukana mukoma Kristu toita mainterview tichiona ndova maeude kugetwa ndi ndofanira achisvika kugetwa tozoti une maeude kuna nanana Mukoma Kristu yesaya. kuti panoda kanga unity kuti tikaronga chinhu ngachiite chinhu Mahamboronga iyo. atoronga kaopa Munenya yabuda kutudzere. aiwa nyaya tichazotaura chava pa next Munenya kutudza kuti Mukoma Kristu waita zini. aiwa kuti mukoma Kristu Mukoma Kristu wakusapota ndati mukoma Kristu ndio geto kwedu Aiwa, Mukoma Kristu Mukoma Kristu warikubatana nevamwe.
You need Batana Ngoma Kristo Yes, na. ndatombovafonera naso saka chiro ndakazwaudza ndakageto renyu mukoma wangu ndakupindura zvatsaivaomba nawangu ngatishande vanondikurudzirawo kushanda kubva zvandakangoita track now vanondikurudzira Alright, ngati play. pamushando. yes I Destiny Records. Legi manega mage Pepangu baru kwesa Simba mukaka wangu haripere Ikapera ndikupungurire Dati wangu ndikuyambire Hakuna kambovane panza izozwa musisika mushando Tiri kuzishandira Musazotiona motigaira Oh Lord, that Junior from top my DJ. Legi manega mage Pepangu baru kwesa Simba mukaka wangu haripere Ikapera ndikupungurire Dati wangu ndikuyambire Hakuna kambovane panza izozwa musisika mushando Tiri kuzishandira Musazotiona motigaira Tinenge tinagweja ndiro timure kupasa kwangu kwandinosenza mushando Tiri kuzishandira Musazotiona motigaira Tinenge tinagweja ndiro timure kupasa kwangu kwandinosenza Maposa kwedu anofamba nemahindra Inikusaidi kwangu ninofamba nezilota Konvui gweja katakura masaga Ndicho chipata nichedu chekuno kumagweja Gweja daira Maparo vase Gweja daira Maparo vase Gweja daira Maparo vase Gweja daira Tisima mushando Tiri kuzishandira Musazotiona motigaira Tinenge tinagweja ndiro timure kupasa kwangu kwandinosenza mushando Tiri kuzishandira Musazotiona motigaira Tinenge tinagweja ndiro timure kupasa kwangu kwandinosenza Tandastere kwete vanoda kupona nezvikwereti Wazingachande muchatinetsa mukasarumba muchazotoguma motitsotsa Simba mukaka wangu haripere Ikapera ndikupungurire Dati wangu ndikuyambire Hakuna kambovane panza izozwa musisima mushando Tiri kuzishandira Guys, no album here, guys. Yes, Go I and check out this album. With that, we are out. Destiny Records, Julo Tash.